Wow, yeah man, hello people, hello everyone, welcome to Zim Reality ITV. Pana patinoita mudiginyira, patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo, patinoita mutaktike kutaura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika. Nyaya ndinayo panapa inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza. Ndine nyaya ndinayo musikana akadembura SikaRudzi mukomana wake achiti anga achichiita. Ndine video randinayo, but video racho rinotodisturba kuona, so because scene rakatodemburwa pangabatiswa scene yerachi nevana chibvunzo makwesheni. Mawani kusekana mose rugarigeza hazvinakidze, but the video yacho the way yaera iri ndio inosegesa, but hazvisekese because munhu angatose akatokatwa scene. Sachakwatisa mapictures kuti ndingotosa mableble so that YouTube yanyondizondirowe nemacommunity guidelines, but ndichangotosa kuti munzwisise nekuona nyaya yacho kuti hanzi mufeso chaichita, so aingoti pese ngomwana mufeso then bvazongotora but saka pangakabatiswa scene yacho nevanhu ndofamba kuona mapictures arabo, mukona mufananidzo uri paskrini. Ndiye musikana wacho uyo angakaita se akadembura scene. Andika then mufeso wacho akademburwa scene aripo futi, ndiye mufeso ari apo. Saka inyaya yekuti inorwadza, nyaya inogumbura, because kundikuratidze because YouTube haidi zvinhu zvine ropa mukati, zvichibuda ropa, so kana zvinenge zvakutenge zvakunyadzisira ndosvika mukuona ndakaita se ndakavhara apo pasina apo because hazvizobude zvakanaka zvoita kuti channel yenyu munofarira izofarwa. Saka guys, ndo zviri kuitika izvi, but guys kachinge tatsamwa ungowana anochita, kachinge wachitwa zvakurwadza siya, tsvaga unotsvaga mumwe munhu asingachite, panotozogumisira kuti se uba kudembura SikaRudzi yemunhu. Andika zvinova zvinhu zvokunopesa maybe zvatozokusungisa, unongoona sako mumwe kana anogona kufa because munhu akademburwa scene iri anogona kufa pakasashayikwa medical attention yakasimba, unogona kuti se unogona kutofa watone murder case, wakutopinda mujeri just because of kutadza ngozvikondola zvima feelings zvako zvanongoenda nazvo over mumwe munhu. So guys, thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiri pativhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chatinoya nemutakunanzwa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika. Kana chinge first time yako kusvika panapa sota subscribe, usabve panapa pasina kusubscribe. Asi kana wakasubscribe kudhara pandasangana newe ndakuitira zvihombe.